TV. Gore rinera kudyiwa rinopisa. Ukaona ndau yakudai so pane zvinhu zvandinenge ndasangana nazvo mukufamba muma streets. Pari kunzi vanhu vari kuchinjana mari zvekurevesa. Hanzi vanhu vari kupuhwa mari kuti vakwanise kufamba vachituka VP Chiwenga vachiningina. Because unaona kuti pane politburo meeting here. General Chiwenga vari kunzi vakapedza masports. Nyaya yedosi yarera rakanetsa richiningina. Saka people like Mutsvangwa, you know them, mukavasekerera. People like Mutsvangwa vanogona kungo destroy anyone ne one press mukangompa mukana chete because ndo zvinhu zvaanotozikanwa kuti ndo zvaakadaidzwa akadaira. But nhasi ndamva ndauyo inini pachikuliend kuti ndimbombata Mutsvangwa panapo because iye akagara aconfirma Mutsvangwa achiti zvona. I was in the war myself. I don't mind being criticized by anybody. I don't mind. Saka ma allegations anofana kugara amatambira because ndo zvinhu zviri kutaurikawo because iye haana kana problem nazvo zvekuti vanhu vari kutaura kuti chii pamusoro pake. So panapa masaga enyaya ari kubuda. Handisi kuzivawo kuti muchaionawo sei nyaya iyoyi. Tisati tasvika pane imwe issue yaari kutaura yakwatagwirei ndikusangana nenyaya panapa kunzi Christopher Mutsvangwa, for the sake of your relationship with my baby daddy SB Moyo, please withdraw whatever you have been paid to do because you know very well I can tear you apart in seconds. Not all money is good money. Chris, learn to read the temperature in the room and be content with what you have in life. You and me know firsthand Kuba Kwashe Tagware's corrupt shenanigans. He is a thief that keeps on stealing from the innocent people of Zimbabwe who are already struggling. I'm giving you 24 hours to withdraw. After that, it's game on. Iye Christopher Mutsvangwa ndoba apindurawo allegation iyi yekunzi ari kutora mari, pane mari akapiwa yekunzi kana kuti zvikufambire you have to withdraw ndikukupa maminutes mashoma akapindura chiti corruption allegations against Gray are coming from. Normally in this country there are statutory bodies which deal with corruption. If you as a journalist has got those corruption allegations and they are valid, I encourage you to go straight from this place to the police station, report Kudakwashe Tagware as a corrupt person, and maybe from here you also go to the Zimbabwe Anti-Corruption Commission. You go and report him and submit your allegations about his corruption. Amene kuti munoionawo sei nyaya yacho ari kutaura kuti zvoni kana pane ari kuziva kuti ane Tagware ane nyaya idzodzo dzakaita seidzodzo ngaende anomusungisa ngaende kupolisi ngirigini. Unoza mastatement echibhanditi kamazi anza yaya echibhanditi yekuti iwe kana kuti munhu akatadza akanhingirikina ngaende anomusungisa. Ende ndiri kunzwa futi imwe nyaya futi on top of that Temba Mliswa Christopher Mutsvangwa pari kunzi pavaviri ava pane kutambidzanwa kwemari kwaitika zvakanyanyisa boss. Pari kunzi zvoni a year after receiving 300k to talk via over VP, paying 20k to the journalist who would make the dramatic interview and recording it on Friday. Yesterday, he paid another 20k to the same journalist to stop airing the interview. Temba Mliswa may talk all he wants, but he knows there is a line you don't cross, and he crossed it usually. There is no turning back. After that, the order in his life would change forever. It's said for a man to sell all values for the USD currency. Saka pari kunziwo umwe akapuwa 300k ndobva anoti 20k kuna journalist kubva varekodwa vapedza interview ndobva anoti imwe 20k kuti shamwari chimbomira kubudisa that interview. This is the situation. Pari kupisa ende ndikuona kuti matemperatures acho zvechokwadi ndo pari kunziona sense matemperatures in the room. I can't wait kuti ndinyatsowana proof v11 yekuti Mutsvangwa akapuwa mari akadya. This is what I have been waiting for. Ndongo yandakamirira. Saka iye paanenge achirova ari kujongwe ikoko sinenge chirova kuti kunoko it's like makadzinzwa kanyaya dzemadimikira so atichika panhu anoita zvema-social media ana ningi achingoenda akadari so right. Haisi nyaya yekuchekedzerana. Hey, we don't listen to them but we always talk about them. It's not about that because iye ari kutaura pamusoro pevanhu and iye atogara atotaura ndagara ndatokuisira kudhara achitaura kuzoni inini I have no problem kuti ndicriticize nevanhu ari kuti haana pressure nazvo. Saka game on, tiri kuti on ngamla on makada hanzi kuhondo takazoenda tikanodai so inini ndakatobata futi you know it's my first time kunzwa kuti Mutsvangwa akabata futi kuhondo. Ma comrades esaya vakanikina hondo pasina ku disrespect but tikutaura zve 70% yevanozviti ma comrades vakaenda kuhondo mbiri yavo yanga iri yechi yemagandanga yekungofamba vachidya mombe dzevanhu huku dzevanhu
vachiita seka vachingotora vachirara nevana vevanhu muimomo vacho zvovana vazhinji nanhasi havatoriziva kuti ana baba vacho ndiana because amakompetensi vainge vachinjanisa. Handiti muri kuzviona. Saka there is nothing special but vanhu ivavo vadai vanga vari serious about kuda kunzi kuchinja zvinhu kana kuti vachimhanyisa vanhu vaifanira kuzviitira kune vachena kwete kuti voshungurudza vanhu vacho vatema vacho vanga varimo munyika kuda kungoti mutyiwe nevanhu. Chachiri nyaya ichi chingava chii ichocho. It's a topic for another day. And iyoyo ndinenge nditori ready kuti rambe takairova. Let's talk about Mutsvangwa. Munoionawo sei nyaya yaMutsvangwa iri panapa yekupuwa mari kwaari kuitwa kuti aende achinokambenera necricket. And abva arova dramatic U10 yatoshamisa vanhu vakawanda. Imboti tagwira yakazodai ndopona vanhu vakaita sana Mutsvangwa havana kwavo zviso. Havana kwavo. Anongoshandiswa indotoona kuti iye anongoshandiswa bhoza rangoita zimouthpiece anongonzouya kuno kukatira kutaura zvakadai so sinzi yoro unotaura zvine power. Zuru ndizuru achibuda achitaura kuti tagwire this tagwire that akwanisa kutenga ningirikini nti watu apedza manje adzoka kuti aiwa kana pane ari kuti tagwire ari corrupt tagwire aimbavha tagwire anodai so ngaenda anomhangarira kumapurisa. Unoenda wakamira pai kana ari kubudisa nyaya idzi vari kutaura kazi ivo ndo basa ravo vacho because pari kunzi pakatoiswa Zimbabwe Anti-Corruption Commission. Hazvifanira kumirira munhu kuti asumuka kumba kwake ati ndizake ndai munobata munhu pama-allegations akadai bosi zake inofanira kungotanga kuinvestigata kana iriro basa rayo yakaisirwa. But zviri funny iwo ungatoti woti uri kuda vakomana zanzi toti Satana aende kunoningirikina aende zvafanira kuti Satana akuchidzire gehena. Same WhatsApp group hatina chine musoro chatinoona chinenge chiitika pane varume ivava. Handisi kuda kunyanya kutaura zvakawanda nhasi. We want to talk about Mutsvangwa. So ndoda kuopena this ningirikini tionesane comment section kuti Mutsvangwa haufa munhu kuti kudii nenyaya yake. Ndavhura ma comment section izvo so handetoni tuone kuti Mutsvangwa munoti kudii nenyaya yaMutsvangwa mozondiudzawo zvamuri kufunga comment section. But before I disappear panapa ndisanda kusira mukana ndine something chandinoda musare makateerera. So ndoda kuzivisa vanhu vari muSouth Africa vaya vada kuregisterwa makambani vasina work permit nemastad permit. Batai education research company iyi ndo inozvigona. Musaswere muchiudzwa nyaya nevamwe vanhu vasingazvigone. Batai this company inonzi education research vanokuregistera company vokuvhurira FNB business account uri kwauri ikoko ivo vari kwavari zvokuti hauna permit haisisiri problem because ava vakatouya iri company kunosolva maproblems akaita seiwaya. Munoziva kuti vari reliable and affordable. Ini handisimbise zvinhu zvakadhakwa zvinhu zvakafa ndinosimbisa zvinhu chaizvo. Contact them on the numbers that are showing on the screen. Neurombo kune dzimwe hama dzedu dzinofarira bhasikoro. Vamwe vanopuwa mota, zvipatara zvina kana mushonga muchipuwa mabhasikoro. Vanhu vebhowera muchifara kuti ndinofara zvikuru zvaitwa napurezidendi. Puwa chigirosari chisingapedzi vhiki zvine zvapera. Woisa pfungwa dzako pakuzorangarigwa kana pane zvinoda kuitwazve. Vanhu vemuZimbabwe zvinurai. Iye zvino tatopambiwa nemaChina. Nyika yatopambiwa. Vanhu vari kurohwa nemaChina, vari kubayiwa nemapanga nemaChina, vari kuchera pamadiro. Hapana munhu anobvunza. Hapana. Mumbozvibvunzai kuti sei munhu akagwa asingabvunzi vanhu ivavo. Ende sei asina power nawo. Handawo sei Zimbabwe yaparara. Yatoparara zvokuparara zvaizvo zvokuti hapana chinombosara ipo payo. Saka upenyu hwatiri kurarama muZimbabwe huri kuenda kure. Vana Daniel Garo muri vana imi. Neavavo mukuru avo vaiti kwanzi 2030 ava vanogwara. Hana Chinamasa ndokutomba angoshayiwa pfungwa nana Chinamasa kuti kwanzi tanetsiwa naChinamasa zvazodai zvikadai. Titeereri Chinamasa. So what is Chinamasa? Chinamasa unotipei unotitirei? Ruzhinji rweZimbabwe ruri kutotambura zvinotonzwisa tsitsi. Yokwanoona ndopuwa mabhasikoro. Apuwa bhasikoro unorishandisa bhasikoro racho unochofa bhasikoro nezharara. Bhasikoro roda wakatoguta. Ndori munhu wakatoguta chaiko kwete kuguta kweko kufundidzira kuya. Saka nopanoona vaifarira puwa bhasikoro nedhishi replastic. Kutozwa hamuna ngagwa vaita basa chaizvo. Shuwa mai vakuru vatochembera vasisina taisa kuti vangapuwa bhasikoro. Arume ini nangu ndinobatikana nezvakadai. Temba Mliswa agara enyoka ispai. Kana musingazvizivi da kukudzai. Temba Mliswa ispai.
tine mika masabhuku ekuwadi 16 kuzaka uku. Zafunga kuti tiri kukukanganwa zviri kuchinja. Pazvinongochinja chete, vamwe venyu maitorera vanhu minda nemisha yavo muchivati vanhu vanotisapota chamisa, tichakuonai zvakanaka ende tichadhila nemi. Zvinochinja, zvinochinja. Ndo nhau yatinayo nhasi. Asi ni wedhira ndoda kungosiya nini nderekuti siyai zvamuri kuita zvokudzvanyirira vanhu. Siyai. Vamunangagwa musadzvanyirira vanhu ndemusarambira pachigaro. Kana makabatsirwawo navachiwenga kuti mupinde pamuri ipapo, ingogutsikanaiwo nepamaba, kwete kutonga. Pamaba muZimbabwe chingogutsikanai napo vamunangagwa mawondonga. Zimbabwe kuwondonga mawondonga zvenyu ndemi munadzozviziva. Pamatungamirira vamwe muchitonga ipapo chingogutsikanaiwo, chisiyirai vamwe. Toda free and fair election chete, ndozvinhu zvatoda.